Hakuna munhu akambopfuma muupenyu nekushandira munhu, because munhu wauri kutoshandirawo iwewe haatombokupe mari inokwana uye haadi kuti ubudirire kumudarika. Kana uchifunga zvandiri kutaura ndezvekunyepa, ndoda kuti uende kuKahaya unohaya motikari each and every day uchienda nayo pabasa pauri kushanda. Uchaona kuti after 1 week vanokudedza kuhearing. Chavari kukudedzera ndechekukubvunza kuti motikari iyi wakaitenga sei, because vanozviziva kuti mari yavari kukupa iwewe haikwani. So uri kuona here kuti nyaya yekushandira munhu inhau inokulimita mulife. Unyange ukaenda mubhaibheri, bhaibheri rinoti Jacob akashandira Laban for so many years, but Jacob akuda kubva pamba paLaban, bhaibheri rinoti Laban wakatsamwa nekugumbuka nazvo kusvikira Jacob atiza. Ndoda kuti uzviise mupfungwa dzako mugore ratiri kupinda, mugore ra2025, kuti yes, ndakapinda pakambani pandakapinda, but kambani yandakapinda it's a starting point, ndope kutangira. This is not over, handisi kuzofira pano. Then you use mari yauri kutambira pakambani paya kufanda business rako, and business rako kwekupedzisira richazofanda freedom yako. Hakuna muupenyu akapfuma akava millionaire kana billionaire nekushandira munhu. Yes, unogona kutanga uchishandira munhu, but that's not the end line. It's a beginning of where you are going. Thank you.